tsamba yerudo kubva kuna Mwari Baba. Unogona kusandiziva, asi hapana chandisingazive nezvako. Ndinoziva kugara kwako pasi nekusimuka kwako. Nzira dzako dzese ndinodziziva, kufamba kwako nekuvata kwako pasi. Bvudzi remusoro wako ndakariverenga rese, nekuti wakasikwa nemufananidzo wangu, nekuti mandiri une upenyu, unofamba, unorarama, nekuti uri rudzi rwangu, nekuti ndakakuziva ndisati ndakuumba mudumbu raamai. Ndakakuita wangu kare kumavambo ezvose. Hauna kusikwa netsaona, nekuti meso angu akaona muviri wako usati waberekwa. Zvose zvakanga zvakanyorwa murugwaro rwangu, zuva rimwe nerimwe rekuumbwa kwako kusati kwava nechimwe chazvo. Ndinotara nguva yekuzvarwa kwako nemuganho wekwauchagara. Ndakakusika nemutoo unotyisa, unoshamisa. Ndakaumba itso dzako ndikakuruka mudumbu raamai vako. Ndakakutsigira kubva pachizvaro, ndakakubuditsa padumbu raamai vako. Avo vasingandizive vanonyepera kuve vangu. Handizi kure uye handina kutsamwa, asi ndiri rudo. Ukagara murudo unogara mandiri, neni mauri. Chishuvo changu kukupa rudo nekuti uri mwana wangu, ini ndiri baba vako. Ndinokupa zvakanaka kupfuura zvaunopiwa nababa venyama ukandikumbira, nekuti ndiri baba vakakwana. Zvipo zvese zvakanaka zvinobva muruoko rwangu. Ndiri muchengeti wako, ndichakupa zvese zvinokosha kwauri. Ndangariro dzangu pamusoro pako indangariro dzerugare, dzisiri dzakaipa, kuti ndikupe mugumo une tariro. Ndakakuda nerudo rusingaperi, naizvozvo ndakakukweva neunyoro. Mirangariro yangu kwauri yakakura kupfuura jecha, uye ndinokufarira nekukupururudza. Ndichaita sungano newe nekusingaperi, nekuti uri pfuma yangu. Ndinofara nechishuvo changu kukusima. Zviro kwazvo munyika ino nemoyo wangu wose, uye nemweya wangu wose. Ndinoda kukuratidza zvinhu zvikuru zvakavanzika zvausingazivi. Ukanditsvaga nemoyo wako wese, ipapo uchandiwana. Fara mandiri ndizokupa zvinodiwa nemwoyo wako.
ndini Mwari, ndinoita mauri kuda nekuita nekuda kwangu kwakanaka. Ndine simba rekuita zvikuru kwazvo, zvinopfuura zvese zvaunokumbira kana zvaunofunga. Ndiri muvaraidzi wako mukuru, ndinokupa tariro nekukusimbisa. Ndini Baba vanokunyaradza pakutambudzika kwako kwese. Paunenge uine mwoyo wakaputsika nemweya wakapwanyika, ndiri pedyo newe. Semufudzi anounganidza makwai ake mumaoko ake, ndinokutakura pachipfuva changu. Zuva richasvika randichapukuta misodzi pamatama ako. Ndichabvisa rufu, kuchema nekutambudzika. Ndiri Baba vako, ndinokuda sekuda kwandinoita mwanakomana wangu Jesu. Rudo rwangu kwauri runoratidzwa kubudikidza naJesu, iye mumiririri mufananidzo wangu, iye akauya kuzozviratidza kuti ndiri kurutivi rwako, nekukudza kuti handisi kuverenga kutadza kwako kana zvivi zvako. Mwari akatiyananisa naye muna Kristu. Rufu rwemwanakomana wake ndirwo rwakaratidza rudo rukuru. Ndakarasikirwa nezvese kuti ndive newe. Ukagamuchira mwanakomana wangu, wagamuchirawo ini. Uye hakuna chichakuparadzanisa nerudo rwangu zvekare. Uya kumba, ndinokuitira mabiko makuru ausati wamboona iwe. Ndakagara ndiri Baba, ndicharamba ndiri Baba nekusingaperi. Mubvunzo wangu ndeuyu: uchava mwana wangu here? Ndakakumirira. Rudo rwakanyanya kubva kuna Baba vako, Mwari wamasimba ose.